Andinoreketa ndigere pano satateguru wenyu pwere dzangu. Zvino tateguru vari kuti imi chivhurai nzeve muteererese rimwe nerimwe ravachakutaurirai. Zvino kune nhau yakatekedzika mukati mematumba pwere dzangu. Hanzi vazukuru kune nhau yakaitika kumashure mukati memusha wenyu. Zvino nhau yawatekera nayo mabva kare. Hanzi iyi haisi yanhasi ndeyekare kare. Chikaranga bedzi chakatekedzika mukati mematumba ikwakwa yo nyama zamu. Hanzi pane chivanhu chakakanganisika mukati memusha. Zvino nyama zamu ndongori pakuru. Hanzi iwe muzukuru ndiwo unga uri pabarika. Zvino nhau iyi yatanga nebvonga mupopoto yakaitika mukati mematumbu ekwakunyama zamu. Hanzi izvi zvakakonzerwa nebopoto rakaitika mumusha menyu. Moto mutsaka ndo rakapfuta zvakare muhozi. Zvino iwe ndo wakabatidza pwere yangu. Zvino ripangire kuti mukati mematara mude mago. Mukati mematara mude mago pwere yangu. Kuhudzwa hunyimwa sembare dzekumusana. Muzuva ranhasi tiri mudare rasekuru Chigochamazizi apo pane mhuri iyo iri kupinda mudare ine mwanakomana akapisira baba vake muhozi. Mwana uyu apisira baba vake muhozi chaive chigumbu chekuti mai vake e, vaive pabarika. Apasira baba vake muhozi akazozvara wake mwana akatsva pasina kutungidzwa moto. Zvino baba vemukomana vakazotorwa nenguva yaMwari asi vakafa vaine chigumbu. Ndatinzwei sekuru Chigochamazizi vachitaura nyaya dzese. Zvino nyama zamu ndiri kunzwa kuungudza mukati memashure ekwako. Hanzi zvino muzukurukadzi ndiri kunzwa kuungudza kumashure kwamabva uko. Zvino matama enyu ari kuyerera misodzi ndiro. Tarisa mune matama ayerera misodzi. Zvino kutekera nekuda kwegata ramukutekedza pamberi pauso kwenyu pwere dzangu. Hanzi iri raita mupinde mumatare angu igata. Zvino ramamutekedza naro ndire kurumwa nekuchekuchera pwere dzangu. Hanzi asi ini ndati ndikutaurirei kuti iri ramafambira ini ndinoti kurumwa nechekuchera. Zvino ndoda kuti mumise makwapa enyu mudzora ndinoreketa ndigere pano satateguru wenyu pwere dzangu. Zvino tateguru vari kuti imi Chivhurai nzeve muteererese rimwe nerimwe ravachakutaurirai. Zvino kune nhau yakatekedzika mukati mematumba pwere dzangu. Hanzi vazukuru, kune nhau yakaitika kumashure mukati memusha wenyu. Zvino nhau yawatekera nayo mabva kare. Hanzi iyi haisi yanhasi ndeyekare kare. Zvino ndoyaita kuti mudyirwe musha pwere dzangu. Hanzi iyoyo ndoyasika matambudziko uyezve kuti mudyirwe misha. Zvino mamukirwa nerinda riri mukati mematumba ekwenyu pwere dzangu. Hanzi imi mamukirwa nerinda. Zvino rinda raGibson ndorinda raita kuti tiuye gwenzi mupengo mukati mematumba. Hanzi rinda reakaparara inzi Gibsoni ndo raita kuti musangane nematambudziko. Ndenyakubereka wedu. Ndemurume wangu. Zvino ndiye aitekedzera nechikaranga mukati mematumba ekwenyu ndiro. Hanzi iyeye ndiye aiita zvechivanhu mumusha. Zvino iye ndiye arere kumarinda. Hanzi iko zvino ndiye ari kumarinda. Tinotenda ndiro. Zvino nhau yakaendera kumarinda pwere dzangu inoda kuti imi mupepuke. Hanzi asi nhau yakamuisa parufu inoda kuti imi muchichenjera. Nokuti nhau iyi ichatora pwere ichiendesa kumarinda. Hanzi ichatora nepwere dzemumusha dzichaparara. Chikaranga bedzi chakatekedzeka mukati mematumba ikwako yo nyama zamu. Hanzi pane chivanhu chakakanganisika mukati memusha. Dai murimo vedu vemainzwa sei mungozvarirawo pasi here? Zvino nyama zamu ndongori pakuru. Hanzi iwe muzukuru ndiwo unga uri pabarika. Zvino nhau iyi yatanga nebvonga mupopoto yakaitika mukati mematumbu ekwakunyama zamu. Hanzi izvi zvakakonzerwa nebopoto rakaitika mumusha menyu imi. Zvino imi makaita marwo nyama zamu naiwewo hombarume yako Gibson. Hanzi imi makatadza kuwirirana mukapesana nababa. Ndakarohwa. Zvino iwe Gibson ndiani wako kana ukamuringise? Ndibaba wangu sekuru. Zvino ndiwo muparanzonzo pwere yangu. Hanzi iwe ka ndiwo wakaita kuti pazove nedambudziko. Nokuti nhau yakatekedzeka mukati mematumba. Hanzi nhau iyi yakaitika mukati memusha iyi. Wakapindira mhosva yeguru yaitekedzeka mukati mematumba ekwako. Wakapindira pachipari pakusawirirana kwababa naamai. Ndakapindira. Zvino iwe wakutekedza hombarume. Hanzi iwe ka wakanga wakurwisawo baba vako. Hongu, ndakavarwisa. Zvino iwe hombarume akutizira muhozi. Hanzi baba vakanopotera muhozi. Vakanopinda muhozi chokwadi sekuru. Zvino iwe wakatora moto ukapisa hozi. Hanzi vapinda iwe wakazotora moto ukatungidza hozi iroro vari mukati. Zvino tsokono tarisa mucheko ushavi. Machiredzi ndo manga ageremo. Hanzi imomo ndo manga muine zvinhu zvemudzimu, machira netsvimbo zvaivemo. Zvino nekuda kwekuti hozi ndo yamaichengetera sokudya ndiro. Asi ndo ranga riri zvakare rechikafu. Ndo rakaita kuti muzodzima hozi. Hanzi makazofunga kuti rega tichidzima nekuti mune chikafu. Zvino dai musina zvokudya, dai hombarume akatsviramo. Hanzi dai manga musina chikafu mairega moto uchibvira Ndaitoda kusvika imomo sekuru, ndaida tovaurayira imomo. Zvino tsokono iye sadunu ndiye akauya kuti zokuenzanisai mukati mematumba. Asika sabhuku ndiye akazouya kunokuyananisai. Zvino iwe dai waiziva kuti uda kukumbira regerero wakabata chiminimini kana chikwiyo chekukumbira iyo hombarume, nokuti hombarume ndiye anga aitakura mazitateguru ake anga ane dzimbu remukati mematumba. Hanzi iwe pakuyanana kwako mayananiswa nasabhuku waifanira ukakuzobata huku pachivanhu wekukumbira ruregerero. Ipapo sekuru ndakatadza, ndasina pfungwa idzo dzokubata, ndasingazivi zviyasvika panguva iyo. Sevana chirwasakwanzwe nokurohwa. Zvino hombarume akazotakurwa nedenda. Asika hanzi baba vakazoparara zvavo neurwere. Asi chigumbu mukati memoyo kwavo vanga vanacho pamberi pouso kwavo. Hanzi chigumbu ichi havana kubvira vachiregerera vaive vanacho kusvika vafa. Nokuti waida kupisira baba vako mukati mehozi. Nekuti ivo vaiti mwana uyu aida kundipisira muhozi. Zvino nyakuenda pasi uyu wamuri kuchema nhasi. Hanzi uyu aparara uyu wamuri kuchema nhasi uyu. Asiri iwe wakatumidza zita rababa wako. Hanzi asiri here wanga wakatumidza zita rababa wako. Ndiye ndiye murume wangu andauya nayewo yeye. Zvino haasi baba wako. Hanzi kana zvino manje wamutumidza zita rababa haasi baba here? Ndi baba. Baba. Zvino tarira chigumbu chakaenda nahombarume. Hanzi chitarira kachigumbu chakaenda nababa vako. Chazoita kuti atore pwere. Chazoita kuti vatore pwere iya watumidza zita ravo iyi. Zvino mukati wepwere pwere haana kutsakatikira kubindu. Ko zvino manje pwere yakafira kugadheni. Zvino tsaka yakabvira. Yakabvira akatsvira mumba akafa. Zvino moto ukuziva kuti wakabva kupi? Zvino moto munouziva here kuti wakabvepi? Zvino tsokono tora ukutekaidza pasora nhasi. Hanzi izvi ndo zvawabva wafambira nhasi. Ndo zvandafambira sekuru. Zvino manje ako pwere yangu. Handaona maoko ako muzukuru. Ndo ane mhaka. Ane mhaka maoko ayo. Nokuti gwenzi rakapfuta moto ndo gwenzi rakapfuta moto mutsaka waridzo pwere yangu. Hanzi gwenzi rakapfuta moto mutsaka ndo rakapfuta zvakare muhozi. Zvino iwe ndo wakabatidza pwere yangu. Zvino ripangire kuti mukati mematara mude marwo. Mukati mematara mude marwo pwere yangu. Vazukuru, vazukuru. Kuzvara kunorwadza. Rechikaranga rine marwo hombarume. Vazukuru. Munogadzikana musaite nehasha. Nyama zamu rechikaranga rine marwo. Mauya kunoyananiswa natateguru hamuna kuuya kunonzi murwe. Nokuti nhau yemukati mematumba inoda kuenzaniswa. Muri kunzwa zviri kutaurwa? Zvino gwenzi rakapfuta muhozi. Hanzi zvino unoziva here mushonga wakabvira muhozi uyu? Rimwe chete negwenzi rakapfuta kune pwere. Hanzi rimwe chete kane gwenzi razotungidza pakaparara. Nokuti hombarume akafa nechigumbu pamberi peuso kwake. Nekuti kahombarume anova baba wako iwe afa nechigumbu. Zvino iyi nhau inoda kuti igokwanisa kuenzaniswa mukati mematumba. Asi iyi nyaya hanzi inoda kugadziriswa mukati memusha wenyu imi. Zvino tsvagai nahombarume vakasara vedzinza vekudzinza kwenyu. Hanzi imi makutsvaga vana baba vakasara vanokutongai vanokutungamirirai. Muchekedze nhau yandakupangirai mukati mematare ekwangu. Mufambire nhau iyi igadziriswe. Nokuti nhau iyi ichakudyirai musha. Hanzi aona nhau iyi ichakuparadzirai misha ichakupai matambudziko. Zvinokuti inenge yangozi yemukati mematumba. Ichaita ngozi yemudzinza. Nokuti iwe ndiwe wakapfuta wakapfutisa moto. Nekuti iwe ndiwe une maoko akavesa moto. Ndatobuda mukati memusha iwoyo. Nyama zamu. Ndatobuda mukati memusha iwoyo nokuti ndinozvarira pasi. Zvino mupeti womuramba unoda munyoro mupere wangu. Hanzi natateguru muramba unopetwa uri munyoro muzukuru. Wakaupeta ukaoma unokugukira. Hanzi zvino kuzopeta waoma unotyoka. Zvino inhau ida kuti igokwanisa kuteka idzo kuti ienzaniswe mukati mematumbu ekwavo. Hanzi iyi nyaya inoda chete kugadziriswa kuti zvikufambireiwo zvakanaka. Zvino iwe hombarume unofanira kuripa nyaya iyi. Hanzi iwe muzukuru unofanira kuzoripa nhau iyi. Haina mhosva kuti ndibambo wako aida kupisira mukati mematumbu. Usazviti ndibaba worega kuripa inoda kuripwa. Inhau ida kuti igokwanisa kuteka idzo kuti ienzaniswe. Hanzi kana zvadaro kureva kuti inenge yakugadziriswa zvoenzaniswa. Zvino iwe nyama zamu. Zvino imi muzukurukadzi amai. Hombarume kwako ndiye anga ane dzimu remukati mematumba. Hanzi zvino murume wenyu imika ndiye aisvikirwa nemudzimu wedzinza. Zvino tsvimbo dzakatsira mukati mematumba. Hanzi tsvimbo dzakapararira muhozi idzo. Nemucheka inge igere iko. Nemachira aiva zvakare muhozi. Ndoyekupandukirai. Hanzi izvozvo ndozvakupai matambudziko. Zvino dzimu remukati mematumba riri kusina misodzi misi menguva. Hanzi mudzimu wedzinza uri kuchema uri kuungudza. Ndoona uye kumukirai pwere yangu. Hanzi izvozvo ndozviri kukumukirai. Makasagadzirisa nhau iyi mukati mematumba ekwenyu. Hanzi imiwo kana mukarega kugadzirisa nhau iyi. Hauna rimwe chete raunobata mukati memanja ekwako. Hanzi ya ndaona pasina chamunobata. Zvino ana hombarume muchasara muchirembedza chende chete mukati mematumba ekwenyu. Hanzi imiwo ana hombarume maonekwa muchararama musina chamuinacho. Zvino ana nyakasikana mukati mematumba. Zvino imiwo vanasikana. Vachabara vana. Hanzi muchava vekungozvara vana musina misha. Vasina muriritiri. Vana vasina ana baba. Inhau ida kuti igokwanisa kugadziriswa mukati mematumba. Hanzi nhau iyoyo inoda kugadziriswa. Ndikani pwere dzangu. Motiuya zvemurimi nhai sekuru mutigadzirisire. Tibatsire sekuru tapererwa sekuru. Hatina chokuziva hatina zivo. Motiuya murimi hombarume. Hatina zivo sekuru. Totoda kuti ndimi. Zvino ndichada kupinda mukati mematumba ekwenyu. Notenda. Sekuru vachada kupinda mukati memusha wenyu. Muno munodana madzisvikiro. Ikoko kuchadanwa masvikiro. Munodanana sadunhu. Munodana zvakare madzisabhuku. Kuti nhau iyi muienzanise. Kuti nhau iyi ienzaniswe vese varipo. Nokuti pwere yakatsakatikira kubindu. Nekuti mwana uyo akafira kugadheni uyo. Makamumbunyikidza. Makamumbunyikidza. Haana rimwe chete raanoziva. Haana chaanoziva. Amo atongwa nemhosva dzabambo wake. Atongwa nekuda kwababa vake. Nokuti hombarume Gibson. Nekuti baba ainzi Gibson uyu. Akaenda nechigumbu pamberi peuso kwake. Akaparara nechigumbu. Dzimu raisvika pamberi peuso kwake. Mudzimu waimusvikira. Rakafa nechigumbu nokuda kwemucheka iriko. Wakanga waita chigumbu nemucheka iyoyo. Zvino zvinoda kuenzanisa zvokumbirirwa. Hanzi izvozvo zvida kukumbirirwa Kuti nhau yenyu igokwanisa kutekera manake mukati ndokuti mematumbu. nyaya yenyu vazukuru ifambe zvakanaka. Ndo nhau yamafambira pwere yangu. Hanzi iri ndo dare ramauya naro. Musanange uroyi. Hanzi musatsvage uroyi apa. Asi marumo nechekuchera. Asi ini ndinoti kurumwa nechekuchera. Takada kutonanga mama isu sekuru. Hapana uroyi uripo pwere yangu. Hanzi aiwa apa hapana reuroyi Iwe apa. wada kupisira bambo wako mumba. Iwe ndiwe une zvese waida kupisira baba muhozi. Wakapisira bambo wako mumba. Wakapisira baba muhozi. Dai musina zvokudya dai vakatsvira mumba. Asi dai manga musina chikafu dai makarega zvakadaro. Zvino motunidza zita rabambo kune pwere. Wakazopawo zvakare mwana wawazvara iwe zita rababa vako. Mwana ofutira mutsaka. Zvino mwana akazongobvira moto mutsaka. Chapfutidza moto hauchizive. Chakatanga moto hauchizive. Ndoona waida kuti ienzaniso pwere yangu. Saka iri ndo dare roda kugadziriswa. Zvino iwo moto hauna kupfuta kuchinaya. Hanzi iwo moto hauna kubvira here kuchinaya? Hachisi chikayadzo. Hanzi ko izvozvo hazvishamise here? Zvakatoshamisa vanhu. Inda waida kuti iteke idzo pwere dzangu. Hanzi iri dare rinoda kugadzirwa zvikuru. Zvino toda kuti muende kumatumba ekwenyu. Hanzi zvino imi munodzokera kumusha kwenyu. Mounganidza dunhu renyu. Munounganidza vedunhu. Mounganidza iye sadunhu. Munotaura nasabhuku. Momupangira kuti tateguru vachasvikapo. Munomuzivisa kuti sekuru vachasvika ikoko. Waridzo pwere yangu. Vazvinzwa vazukuru. Ndo nhau iri mukati mematumba hombarume. Ndo nhau iri mukati memusha wenyu. Inoda kuenzaniswa. Inoda kugadziriswa. Ndiro hombarume. Ndizvozvo vazukuru. Izvo zvino hanzvadzi dzamai vangu sekuru achizowirirana nondakananga mama mama uroyi. Zvino vanenge varipo ndichitekedzei kwenyu. Hanzi zvakare Ndichaienzanisa ndoifukunura ndoibudisa pachena. Ana sekuru nhau ndichaienzanisa ndofukunura ndozviisa pachena. Moichenura kuna nyama zamu. Iwe wocheneswa kuna amai. Munotanda botso waridzwa. Hanzi unotanda botso muzukuru. Ndiro. Nyaya yanga iri mudare rasekuru Chigochamazizi mainzwa mega. Ndatitaurei mufungiro wenyu mucomment section. Ndatisanganei mucomment section and tichaenda kunotora part 2 kumusha kwemhuri iyi. Tichakuvigirai zvekare pano paHatirari. Ndatitaurei mafungiro edu mucomment section.